Animuvimbi, atlanje ngokwezabanye kepha ungasikolo kushesha. Ndiro zvakazoita bamba iri. Yiko kwenziwa ngutumambala lo. Ndopatakazodzwa kuti Shingi naNyasha. Yiko isazwa kunoba uShingi noNyasha. Vaita peace order. Sebenze i-peace order. Yokuti tisasvika pamba pomutumwa. Ukuba singasafiki emzini wathuma kwamazwafika. Saka nyaya yokuti tisasvika pamba pomutumwa yakanga yatova kuHigh Court. Indaba yokuba singafiki emzini wathumwayo yayisise High Court. Tionekwawo nomwe jaji kuti hatifaniri kusvika pamba pomutumwa kana kuita basa kana kusvika pachechi. Isibonwa ngomnye ujaji ukubana akumelanga singafiki endlini wathumwayo noma ufika pachechi. Kwamajistrate wokwaiva nepeace order yaNyasha. Ngapho kumajistrate kwakune peace order yakoNyasha Yokuti tisasvika pamba pomutumwa. ukuba singafiki endlini wathumwayo. Zvakaita musi mumwe chete. Kwenzakala ngosuku lunye. Nguva dzinoda kuita pedyo napedyo. Isikhathi eziseduze maduze. Saka takazoenda kuHigh Court. Thina sayanga seHigh Court. Asi majistrate wakatamba nyaya iyoyo. Umajistrate wadlala le ndaba. Akati imimi muri vana vadiki uye hamusi varidzi vemba. Thina wathi izingane ezincane njalo asibo banikazi benu. Saka hamukwanisi kuita peace order kuti hatina chetinoona chakaitwa navarume zvakaipa. Halina mandla okwenza i-peace order masibone. Tiri kuHigh Court. Ngakho siseHigh Court. Vakatiwo vanhu havafaniri kusvika pamba pomutumwa nokuti pamba pomutumwa haisi head office yechechi. Wathiwa la madoda akumelanga efike emzini wathunyayo ngoba umzi wathunyayo ngasiyo headquarter yechechi. Uyezve hapana musangano wechechi unoitirwa pamba pomutumwa. Njalo akuna mhlangano wechechi owenzelwa emzini wathunyayo. I-private property yomutumwa. Yi-private property yewathunyayo. Saka vakabvunzwa najaji. Vakabuzwa nejaji kuti mungandipa here imwe address isiri 8 Jefferson. wathiwa wasinikeza na enye address engasiyi number 8 Jefferson. Iri head office yechechi reyi. Headquarter yechechi. Vetarawo rikati hapana imwe address. Vachafuna enye address. Zvikati saka kando head office. Wathiwa iyo yetu. Maofficers vechechi vakuru vechechi. Ngakho laba bantu ngabantu bakokeli bechechi. Kana vachida kuona vamazha vanovaonerepi kuzoenda pamba pacho. Mavefuna kuona umazha vangambonera kuphi kumele vaye emzini wakhe. Zvikanzi navaya nokuti ivo havasi variziremba saka hatidi kuti basa ravanoita vaitire ipapo. Wathiwa asiwo vanikazi venu asiyokubana vanhu vomsebenzi wemzini wakhe. Zvikanzi najaji hongu havasi variziremba. Wathiwa yebo asiwo vanikazi venu. Ini pano ndine hofisi pano pamaofisi ari pano. Mina ndine ofisi lari maofisini akona. Yandinotoona makiya andinokiya inonzi yangu nezita rangu. Ngesikiye nditengisesayo kuthiwa iofisi yami. Asi building ino haisi yangu. Kepha le building asiyami. Saka imba hongu ndeyavamazha. Yebo umuzi wabamazha. Asi ava vanoshandisa imba iyo sevakuru vechechi. Kepha laba vasebenza ngevakokeli bechechi. Nokuti pane zvinhu zvechechi zviripo zvavanofanira kushandisa. Ngoba kune zinto zechechi okumele vasebenzise. Hakuna munhu wakazviwana. Akula kwenye ndawo vangakufumana khona. Saka naizvozvo vakasununguka kuenda pamba pomutumwa madiro avo. Ngakho bakhululekile ukuya emzini wathunyayo ngokuthanda kwabo. Nokuchechi vanhu vakafanira kuenda madiro avo. Ngokuya enkonzweni bazihambela ngokuthanda kwabo. Vakavati general secretary hafaniri kusvika nokuti wakasuspendiwa. Wathiwa general secretary amelanga afike khona ngoba wasuspend. Zvikanzi najaji constitution yenyu iri pamberi pangu iyi. Wathiwa ngujaji